Can you record? My bandit, as my funnies, I know. Check. Listen the man of them, listen the man of them, listen the man of them. I know, yeah. PTK, what you say, Barry, me say, calaz, say, check. ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira munosara mavanga ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira munosara mavanga uri kuda kunyepedzera kubata uchingetsoratsora kunge wakanaka unangotibatibakira kunokanda ndozoshameseka ndekupi kwachabva usaka kandidi munhu pazvibakira ndinoda 1v1 ndakazumirira ukada kungondibata ndokuvhiringa ndisiye ndipedze zvandakazvitangira ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira kunozara mavanga ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira kunozara mavanga wamuvona munotiye katidena woti ndingangomusiya kachienda ndo anozongoramba kachienderera iwe uri kumukwatamira ndimuchunefeya plus maadvice ako kantimadi iwe usandibati undokuziva shamwari kumakitare nevenguva kidzodzo kuti zvako zvifaye saka ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira kunozara mavanga ndisiyei ukaona natsamwa iwe usandibata ukada kungovakira kunozara mavanga ukaona natsamwa iwe usandibata iwe usandibata unozara mavanga big up Thai International, proper bless, big up Paul Simple, lunatic jammer, mega at that. Yo, chill spot could that ever be a Q spot. Big up Ghana inside Mbara me se calaz say check as my funny is my bandit.